Tingaverenga kuna Genesis chapter 31. Eh, tikaverenga verse 3. Genesis chapter 1 verse 3. Mwari akati chiedza ngachivepo, chiedza chikavapo. Mwari akaona chiedza kuti chakanaka. Mwari akaparadzanisa chiedza nerima. Genesis chapter 31. Sorry. Shida ndinonyatsotaura zvinozika. Genesis chapter 31 verse 3. Verse 3. Jehovha akati kuna Jakobho, dzokera kunyika yamadzibaba ako nokuhama dzako, ini ndichava newe. Ipapo Jakobho akatuma munhu kundodana Rakeri naRea vauye kusango kuzvipfuwo zvake. Akati kwavari, ndinoona kuti chiso chababa venyu hachizakaita kwandiri sapakutanga, asi Mwari wababa vangu wakanga aneni. Maita brother. Ndachida verse 3 chete. Brother Makunda mukanamata. Amen. Ngagarei pasi. Ishe varopafadza kushoko ravo. Eh, taverenga shoko raMwari. Eh, ndinoda kutumidza musoro wenyaya waningatiwo. Eh, I will be with you. Change ndinemi kwese kwamunoenda sesong yataimba handingayambuki ndiri ndega nekuda kwati iye anenge ainesu. What a consolation kana ukaudzwa pamusoro pekuti ndichange ndiinewe mumatambudziko ako, ndichange ndiinewe. Kunova kunyaradzwa kwakanyanyonyanyisa mukati meupenyu kana ukaudzwa kunzi usazvinetsa, kana iwe ukaudzwa kunzi iwewe wave chikano kana kuti wave kurarama uri pasi peutungamiriri kana kuti pesimba raBill Gates, unonyatsonzwa kuti hazvinoita sununguka. Kana ndichabvunza, ndichafunga pamusoro pekuti ndichadyei, handisina dambudziko nazvo. Kana kuti ndichafunga kuti ndichapfeka shangu yakadii, handisina dambudziko nazvo, nekuda kuti pane mumwe une chaainacho chine simba chinokuita kuti iwewe ukwanise kudzikama, ukwanise kudekara hako pasina chaunofunga, zvinhu zvose zvinonga zvakakunakira. Saka Ishe Mwari vari kutaura kuna Jakobho kuti iwe dzokera kunyika yekwako, kune verudzi rwako, and I will be with you. Ndichange ndiinewe pakufamba kwese kwauchaita, ndichange ndiinewe. Pane zvichakuremera, ndichange ndiinewe. Kureva kuti Mwari vakave nehanya nekuvapo kwake nokurarama kwaJakobho, nekuda kuti ivo Mwari ndivo vaizoziva nokunzwisisa chimwe nechimwe chaipfuurwa naJakobho machiri. Mwari vainge vari chikamu chechimiro ichocho. Paaikwira gomo, Mwari ainge ainaye. Paaishayiwa chokudya, Mwari ainge ainaye. Saka Mwari vakamunyaradza nokumunyaradza kukuru kwekuti iwe usavhunduka, usatya. Chandiri kuona chekuti iwe uchidzoka uinde, asi ndichange ndiinewe, kuti kana pane zvichasimuka, ini ndichange ndichamira newe. Saka zvinofadza sei kana ukaziva pakufamba kwangoita murwendo kuti pane mumwe wakamira neni, pane mumwe ari kurutivi rwangu, pane mumwe wekuti kana ndikadaiwa nomunzwa, ndinomuudza kuti ndadaiwa nomunzwa. Kana ndikarwara, ndine kwandinokwanisa kuenda kunotaura kwaari kuti zvino ndave kurwara. Kunyaradzwa kwakadii! Dai maronzeshe nokutibatsira. Ndichange ndiinewe pakufamba kwaunenge uchiita. Usavhunduka kana kutya, nekuti ini ndiri change ndiri nhoo yako. Dai Mwari wachidzosha nokutibatsira. Mwari eh, kana tikamutora saMwari mukati meupenyu hwedu, ndiye achange achaziva zvose zvatinosangana nazvo. Kunyange chaunoshuwa chaunoda, iye unoziva, unonzwisisa kuti ungakurwira sei. Dai Mwari vachitibatsira nekuti nzira nyasha, kuti zvakuda kuti pave nemumwe une simba, une makwanise nemagonero yekuti akwanise kukufambisa murwendo urwu, nekuda kuti rwendo irworwu runongoda mumwe une simba, runoda mumwe unoziva nzira yatiri kufamba mairi kuti tikwanise kuramba tichikunda. Mwari wakazviona, akazviziva, akazvinzwisisa kuti rwendo urwu harungofambwi nemunhu nekuda kwekugona nekudzidza kwake, asi kuti zvinoda Mweya Mutsvene kuti umutukamire. Ndotikonzero shoko raMwari ritaura richiti, ndichakutumirai Mweya Munyaradzi kuti ukutukamire nekukufambisai munzira yamuchange muchifamba, nekuda kuti iwo ndiwo unoziva kunyange nekunyengetera zvakafanira kana wakunyengetera. Saka kunyaradzwa kwakadii kwekuti eh, achange ainesu pakufamba kwatinga tichita murwendo. Dai Mwari vachidzosha nokutibatsira. Eh, brother, mungativerengere kuna Hebrews chapter 8 verse 10. VaHebheru chapter 8 Chapter 8 verse 10. Svika pa 11. Nokuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri kana mazuva iwayo apfuura, ndizvo zvinotaura Ishe. Ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo, napamwoyo yavo ndichanyora ndichainyora. Ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Mumwe nomumwe haangazodzidziswi wokwake kana mumwe nomumwe hama yake achiti, 'Ziva Ishe,' nokuti vose vachandiziva, kubva kumuduku kusvikira kumukuru pakati pavo. Thank you, brother. Amen. Eh, tiri kuudzwa pano kuti musavhunduka, musatya. Ini ndini ndichakutungamirai, ndini ndichange ndiri Mwari wenyu. Ini ndichaisa murayiro wangu pamwoyo yavo, ndichaisa zviri ini pavari. Mumwe nemumwe wavo zvichange vachirarama sekuda kwangu ini. Saka shoko raMwari riri kuti, ndichaisa murayiro wangu pahana dzavo, kuti kana voita, vanoita zviri maringe neshoko raMwari. Amen. Saka zvonzi nekuda kwekuti Mwari ndivo vaisa pahana dzevanhu shoko ravo, kana vanhu vasvika pachimiro chakadaro, hakuchina uchaudza mumwe munhu kuti Mwari wakanaka. Hakuchina uchaudza mumwe kuti unomboziva here kunaka kwaMwari. Zvanzi kubva kumuduku kusvika kubva kumukuru kusvika kumuduku, vose vachange vachiziva pamusoro peumwari hunenge huchirarama huri mavari. Amen. Hapana chete zvokudzidziswa, hapana chete zvokuudzwa, asi kuti zvinenge zvaakurarama zviri mavari, nekuda kwekuti murayiro wangu kana kuti shoko rangu rinenge richirarama riri mavari. Ndeavo vachakwanisa kukunda, vachakwanisa kumira, vachange vachitukamirwa nekuda kweshoko raMwari. Amen. Vachange vachitukamirwa naMwari. Zvanzi, ini ndichaisa murayiro wangu pavari, kuti kana voita, vanoita zviri maringe neshoko raMwari. Zvosvika pekuti hazvipesani neshoko raMwari. Mwari vavataura kuti, ndichaisa mweya wangu mukati meupenyu hwemunhu, uchararama uri mumunhu, kuti kana mweya iwo wakurarama uri maari, uchange aine confidence yekuziva kuti Mwari chii mukati meupenyu hwake, achakaziva kuti Mwari chii pakurarama kwaanoita. Asi dambudziko nderekuti umwari hwaMwari hauchati wakuwanikwa mukati meupenyu hwevanhu. Ndochikonzero vanhu vachizoshayiwa tariro, vachizoshayiwa kuziva kuti Mwari chii mukati meupenyu. Amen. Asi kana Mwari wabata mukati mekurarama kwerarama, Mwari wave ndiye unotitukamira nekutirwira, tichasvika patinoziva nekunzwisisa kuti kurarama kwatinoita, ndiri kungorarama. Chatiri kushuwa nechatiri kuda ndechekuti tikwanise kusvika pachiro nechikonzero chakadiwa naMwari. Kurarama kwangu kwandinoita handirarame sezvandinoda ini, asi kuti ndinorarama sezvinoda iye wakandiunza panyika pano. Tiri kurasikirwa netariro yekutadza kuziva kuti ko kunyange tikaapaya zvose zvenyika ino, kunyange tikapiwa long life yekurarama panyika pano, zvichazondibetserei ndiri panyika pano? Toshayiwa tariro iye yekuziva kuti chinokosha kuva mushoko raMwari, nekuti pazuva rokupedzisira Mwari vachange vainewe. Hanzi change ndiinemi, musavhunduka, musatya, nekuda kuti ini ndini chakutungamirai parwendo rwenyu. Saka dai Mwari wedziva chakutibatsira kuti tisvike pachiyero chokuziva nokunzwisisa kuti Mwari uri kurutivi rwedu, Mwari unesu, Mwari haakundikane pane chero chinhu chatinoshuva nechatinoda. Zvinotigumbura, zvingatirwadza kana tikakanganwa kuti Mwari uneni, kana tikasangana nedambudziko, kana tikasangana nezvinorema. Zvichida munoona kunyange neuso hwangu unowira pasi, kunyange nemufaro wangu unowira pasi, nekuda kwekuti zvichida ndakanganwa kuti Jehovha uneni. Padambudziko rose ratinosangana naro, Jehovha uneni. Kunyange tikakwira mukwidza, Jehovha uneni. Kunyange tikapinda nomumvura ikaita sekuti dzichandinyudza, asi Jehovha uneni. Tinosvika patinorivara nekukanganwa. Nemhaka yei? Nekuda kwekuti zvenyika ino zvinenge zvandiremera, zvichida zveupenyu huno zvinenge zvandiremera. Asi hama yangu, toda kukudza mauro ano kuti usakanganwa kuti kunyange ukasvika pachimiro chakadaro, Jehovha vati, ndichange ndiinewe, ndichange ndiinewe pamatambudziko ako, ndichange ndiinewe pakuremerwa kwako, ndichange ndiinewe pachimiro chakadii. Saka kuvimba naye zvinoreva kuti ndatova munhu akachengetedzeka naMwari. Vana Shadrach, Meshach naAbednego vakazviziva kuti tine kuchengetedzeka kwatiinako. Tinaye iye watinoshumira, tinaye iye watinonamata, iye usingakundikane, usina zvinorema, usina zvinonzi izvi hazvikwanisiki, ndiye watiinaye. Vakati vaudzwa namambo kuti kana mukaregera kunamata chimbunzo, muchaona pane zvichakuwirai. Asi ivo, nokuda kuti vakaziva Mwari wavanonamata, vaiziva Mwari wavanoshumira, vakati, mambo, toda kukuzivisa nekukuudzai kuti kana tiri isu mambo, hatinamati chimbunzo. Kana tiri isu Jehovha, hatina vamwe vatinopfugamira. Mwari watinoshumira isu une simba kwazvo rinokwanisa kutirwira pane zvamafunga kuti imi muite, nekuda kuti vakaziva kuti Mwari wacho chii mukati meupenyu hwavo, vakaziva kuti Mwari chii mukurarama kwavo, vakaziva kuti Mwari ndiye anenge ainavo pane dambudziko rose ravanosangana naro. Vakati, mambo, kana tiri hazvina mhosva kuti zvakamira sei, kana Mwari wacho akarega kutirwira, kunyange mukaita zvamunoda kuita, isu hatinabate chimbunzo. Ngaive slogan mukati memutendi mumwe nemumwe kuti kana tiri ini, ndakatora sarudzo yekuti Mwari wangu ngave ndiye mumwe chete unondirwira nekutibatsira paupenyu nepakurarama kwandinoita, kusvikira ndabva panyika ino, kusvikira ndafema mhepo yekupedzisira. Ngave ndiye unonditungamira, ngave ndiye unondisesedza, nekuti iye ndiye woga una makwanisa nemagonero yekunondipinza mune icho chaakada nechaakashuwa. Panyika pano hapana munhu asina. I don't care kuti pane munhu akangwara zvakadini, asina mhosva kuti pane munhu ane simba rakadini, unosvikawo zvekare paanosvika panoona kuti hazvichakwanisiki. Kungozviisa munashe ndokupedza kwenyaya. Dai Mwari wenzira kutibatsira. Ndaiverenga murume ainzi Mike Tyson. Waiva murume airwa kuite zvekutamba. Waiti warova unopusika, akakurova unodonha. Asi mazuva apera ndakazoti ndichiverenga, zvikanzi pfungwa dzakanganisika. Kokurova kwawaiita kuye zvaendepi? Zvaguma. Vakamuunganira, vakatanga kumubvunza, zvikanzi, saka iwewe pachimiro chauri zvinezvi unofungei? Chauri kunyanya kuda iye zvinezvi ndechipi? Zvikanzi, haa, chandakushuwa chete panapa, zvandiri kuda chete, ndakuda kunosangana nemusiki wangu. Pakupedzisira kwezvose zvaakaona, akaziva kuti kuna Mwari unofanira kunamatwa. Akazviziva kuti vanhu vesava havakwanisi kundibetsera, pane mumwe chete, nekuti kana ndikanowira mumaoko ake iyeyo, zvinhu zvose zvandinakira. Dai vanhu zvose kutibatsira. Saka hazvina musati pakave nemunhu ane mukurumbira wakadii pano, pane mumwe chete unokwanisa kurwira. Dai Mwari wenzvese notibatsira tisakanganwa kuti Jehovha ndiye oga. Amen. Kune imwe hama yakatendeuka eh, yaitaurwa nabrother ichi yakatendeuka kushavana kusikanzi hama isu zvataiita kuti titorere vanhu zvifuwo nechii handi munoziva datya hanzi aitora datya torisungira sungira munhengi umu torisungira mu torisungira pachijira datya harifi zviri zviri nyore nyore zvi hanzi karitora iroro unotoita make sure kuti eh, kunofanira kunge kuchinairira nairira mvura kana kusingadai a business hakuna kana kuchinairira nairira mvura munosvika munofushira pamba pemunhu mukanisa imomo nekuda kuti datya rinofarira chi rinofarira zvemvura rinenge riripo ipapo hanzi mosvika movhara vhara mvura painononaya ikati saka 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 amuchaona kuti apa paiswa datya hanzi touye kana wave usiku touya noite harume pamba panapa pane chiripo pane chiripo hanzi tomhanya takadai tikadzoka tomhanya takadai tikadzoka tomhanya takadai icho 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 atosvika kuti cherai apa nekuda kuti datya harifi andosvika kapa pavanofukunyura otoona rikutofema zvaro kudai timachiona machiona chiri kutofema kaichi chiri kufema hanzi ivo vanoita make sure kuti vanhu vari kuiba vasabata musachibata musachibata chinokukuvadzai regai tibate isu iye hama zvanzi ndine mombe dzinokwana kuita 30 nezvataiita izvozvi saka vanhu eh, vanosvika pakushaiwa tariro nokuziva kuti zvose kupodzwa nokuita sei zvinongoda mwari zvinotora nyasha dzamwari zvinongoda mwari kuti ngaave ndiye kuti ah, mwari kana zvichiita kuti ndife gadigai mukofa wangu zviri nani ndinofira mumaoko enyu pane kuti ndifire ndiri kunze kweshoko ramwari dai mwari zvese nokutibatsira tisabatwa nechimiro chisiri icho asi kuti mwari unoti iye ndinemi ngatimbomuedzai kana mwari ataura ndichakutungamira change ndiinemi ngatimbomuedzai kuti mwari ndoda kumbokuedzai matimi muchanitungamira ndimi makataura neshoko renyu kuti ndichange ndiinemi ini change ndiri mwari wenyu ndakukuidzai asi tinosvika patinotya nokuvhunduka hazvina mhosva kuti ndiani kana ndimi unosvika kuti kana ukasangana nedambudziko unotombovhunduka kuti dambudziko iri zvichamira zvakanaka iri zvichamira sei asi pakave nevakatendeka vanomira neshoko ramwari vachiti zvaitika ngazviitike mwari ndirwirei mwari haakundikani dai mwari usati kutibatsira unhu hwakaiswa uri matiri hwekutya nokuvhunduka ndiwo uchatiita kutadza kunopinda muushe hwamwari zvisinei kuti ndiani vazhinji vachatadza kunopinda muushe hwamwari nekuda kwekuti tinenge tiri kutya nekuvhunduka asi mwari vati ndichange ndiinemi vane joshua nakarebho vakati vaifamba vainda kunoshora nyika variko yanga isiri zvoku it was not a joke zvanga zviri zvechokwadi kuti varume vanga varipo vanga varume vakuru hanzi panga takamira saka takaita semhashu pamberi pavo uyezve namasvingo anga aripo tachimuka matarira kuti ufunga kuti rusvingo rungaruputsa hazvikwanisiki nekuda kwekuti ivo havana kuziva nokunzwisisa vanogumi vacho kuti mwari wakarevei mukati meupenyu hwavo kuti ndichange ndiinemi pakufamba kwamunenge muchiita vakakanganwa kuti jehovha ndiye murwiri wavo vakakanganwa kuti mwari ndiye mutungamiri wavo vakati hazvikwanisike kuti tikwanise kunotora nyika iyo nekuda kuti zvataona ikoko hazvikwanisike hazviiti asi zvakatora varume vaviri vakaziva nekunzwisisa kuti jehovha vakataura kuti ndichange ndiinemi iye wakatiyambutsa une simba kwazvo zvikare rekutirwira pachimiro ichi iye wakatidana une simba kwazvo iye wakareva kuti ndichanokugarisa munyika ndichanokugarisa munyika yechipikirwa une simba kwazvo vakati varume hama mwari watinoziva mwari wedu isu unogona kwazvo havana kushandisa simba ravo havana kushandisa kugona kwavo vakati mwari watinoshumira mwari iyeyu unogona kwazvo kunotipa nyika iyoyo nekuti vakaziva kuti mwari chingwa neupenyu hwavo hama dzangu ngatizivei mwari samwari hazvina musha kuti panyika pano zvakamira sei kunyange vari kurwa vanosvika pavanotanga kunamata vaa ngatimbonamatai kuna mwari vaine zvombo zvinotyisa vainazvo zvinotyisa asi vanomboti ngatimbonamatai kuti mwari vatitukamire ko iwe unoda kutukamirwa nemunhu anokundikana nemhaka yei ndinoda kutukamirwa nemunhu anokundikana nemhaka yei ngatimbodzamisai pfungwa dzedu kuti kana upenyu huno hwazopera zvichamira sei mukati meupenyu hwangu kana zvandinoda zvepanyika pano zvazoguma zvichamira sei pakupedzisira kweupenyu nekuti zvose zvatinoona izvi zvinosvika pazvinoguma zvose zvatinofarira izvi zvinosvika pazvinoguma. Pane zvawaimbofarira, pane zvandaimbofarirawo, asi nhasi ndikazvitarira unoti haa, wanga uri upwere. Dai Mwari vativhesa nokutibatsira kuti hama dzangu, kana kuri kunamata ngatisanamatai takatarira kuti ndinenge, asi kuti iwe nhuka munhu, shoko ngarive chinhu chinokutungamira mukati meupenyu hwako, kuti kunyange paunosangana chaunosangana nacho unodzoka kuna Mwari kuti Mwari ndibatsirei, Mwari ndirwirei, ndichange ndiinemi pakufamba kwamunenge muchiita. Dai Mwari achidzose nokutibatsira. Brother, mungaverenge Hebrews chapter 13 verse 5. Chapter 13 verse 5. Kusvika pa6. Musakarira mari pamugarire wenyu, tendai nemunazvo, nokuti iye amene wakati, "Handingatongokuregerei, handingatongokuregeri, regeri, handingatongokusiyi." Naizvozvo tsunga mwoyo tichiti, "Ishe ndiye mubatsiri wangu, handingatyi. Munhu ungandiiteiko?" Amen. I will never leave you. I will never leave thee, nor forsake thee. Handingatombokusiyi kana kuku kana kukurambai, nekuda kwekuti iye wavimbisa kuti ndichange ndiinemi. Amen. Pane chiri chinhu chose chaunofunga kuti ichi chinorema, chinorwadza, Mwari wakati ndichange ndiinewe. Asi kana ukafunga kuti ha, zvanonoka, zvadii, ndio paunozopinda paunozonopindana nezvinhu zvisiri izvo. Mwari vati, "Handingatombokusiyi kana kukurashai, ndichange ndiinemi. Pauchapinda mubako rino rausingakwanisi kubuda, ndichange ndiinewe. Paunofunga kuti apa hazvigoneki, ndichange ndiinewe. Amen. Ini Jehovha pachezvangu ndini chakutungamira." Hautungamirwi nemunhu kana nani. Kana ukatungamirwa nemunhu, pane imwe nguva ndikafunga ndiri kuMalawi pamusoro pemunhu, ndikati, "Ah, one day ndichaparidza pamusoro pekuti zviri nani kunowira mumaoko aMwari pano kuwira mumaoko emunhu." Kana ukada kutambira mumaoko emunhu, uchadya nguva yaanoda kudya iye. Kana ukada kutambira mumaoko emunhu, uchaseka nezvisingasetsi. Kana ukada kutambira mumaoko emunhu, uchavata nenguva usingade kuvata, nekuda kuti wazviisa mumaoko emunhu. Dai Mwari usati kutibatsira. Amen. Saka kuva mumaoko aJehovha, kuti Mwari akutungamire, unonzwa mufaro wese uchiuya kwauri. Usakoshesa zvinhu zvisina maturo. Zvine maturo zviripo. Shoko Mwari ndiye woga unokwanisa kuti rwira kutibatsira. Saka Mwari vativo nekukosha nezvavarivo, Mwari votivo, "Ndichange ndiinewe, ndichange ndiinemi. Ini ndichange ndiri Jehovha wenyu, handingakurashii." Kureva kuti pane kunyaradzwa kukuru kwokuti iye ndiye uchatitungamira, kwokuti iye ndiye uchatirwira. Po pane munguva zvichida wewe neshamwari dzaifunga kuti haidzi ndidzo shamwari idzi. Pane vaitava ndivo vanasahwirava, pane vaitava ndivo vanhu kwavavo, asi pane imwe nguva vanhu vese iye unotaura achiti, "Vakandisiya." Munhu unokwanisa kukusiya, munhu unokwanisa kukuramba, asi kana vari Jehovha vanenge vainewe. Saka usakanganwa kuti Jehovha ndiye murwiri wako. Usakanganwa kuti Jehovha ndiye muchengeti wako. Paunofunga kuti pano ndazvichengetedza, uchaona kuti hauna kuzvichengetedza. Usafunga kuti kudzidza kwaukaita ndokunokuchengeta. Handiko kunokuchengeta. Chinokuchengeta ishoko raMwari. Amen. Dai Mwari usati kutibatsira. Pane imwe nguva kuGweru kune vakati vapedza vane dhigiri yake, vakuenda kukomba ya ezvino ndafunda manje, vanofanira kuzviona kuti ndadzidza, vanhu vese vanofanira kuzviziva, ndamunhu, handisiri munhu uye wose wamaifunga uye, ini manje ndini chaiye. Vakufamba vachienda havo kuti achidzokera kumba, kombi yakangoti side, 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 pidigu, ndobva afira ipapo. Zvichabetserei kana iwe uchizvikudza nekuda kwefundo yako? Zvichabetserei kana iwe uchizvikudza nekuda kwekamari kako? Pakuda mumwe zvino unoti kana ainewe, hazvina mhosva kuti wapinda pakadii, anenge ainewe, anokurwira, anomira newe. Saka dai Mwari vachiziva chanotibatsira hama dzangu maurani kuti chishuwo changu nechandinoshuwawo handireve kuti inini ndiri mutsvene asi asi kuti ndiri kutovavarira kuti dai Mwari vaindidzirawo nyasha, dai Mwari vaitibatsirawo kuti ndive munhu ari nani kudarika zvandinofunga ini. Kuvimba naJehovha pane zvinhu zvose. Ndinosvikawo pandinoti azvishuwa zvinhu zvandiremera pano, asi Mwari une hanya neniwo here? Asi Mwari uri kurutivi rwangu here? Ndinosvika pakuti semunhu ndosvika, asi dai Mwari vachinzwa chekutibatsira kuti ndisvika pachiyero chekuziva kuti Mwari ndiye zvose mukati meupenyu hwangu, Mwari ndiye murwiri wangu, Mwari ndiye muchengeti wangu. Zvandinoshiwawo inini dai zvaisvikawo zvakare nekwamuri, nekuti upenyu hwatinorarama huno hazvina musha. Ndapiwa 100 years ndichirarama, asi nerimwe ramazuva ndichabva chitsiro. Zvichandibetserei kana ndikabva pano ndisina Mwari, Mwari asiri kurutivi rwangu? Zvichandibetserei kana zuva iro rikazosvika ndiri kunze kweshoko raMwari? Zvanzi ndichange ndiinemi chero kwamunenge muchiinda. Saka Mwari unewe hama yangu, unewe hanzvadzi yangu, usavhunduka kana kutya, nekuti Mwari anenge ainewe. Dai Mwari zvese anotibatsira pane chero chinhu chaunoda, udza Mwari kuti Mwari ndirwirei. Eh, kana uchiri nemukana, kana nguva ichipo yekumunamata, ngatimunamatei, ngatimushumirei, nekuda kwekuti zvichida nguva ichasvika patichashayiwa kunyange nemukana wekumunamata, wekumushumira, wekutsvaka kuda kwake. Dai Mwari dzose vanotibatsira. Eh, brother, mungaverenga na Exodus chapter 3. Amen. Ona vanhu vonyarara kudai, voziva kuti haa, vaakutaura kuti kweiwe wadi kuchipedza service yako, vasikuona kuti wakurebesa. Ndakagara nevana vechikoro ndikadzidza, ndikaona kuti haa, ukada kuona kuti vanhu havachadi kuchikuteerera, unoona umwe achiti bhaibheri achiverenga verenga, mumwe ari kusimudza mwana, mumwe ari kudai, utoziva kuti haa, panapa ndakutaura ndega, kuti ndadii kumira, ndakutopedza. Ishe vakuitire zvakanaka. Chapter 3 verse 10 to 12. Exodus chapter 3 verse 10. Naizvozvo zvino uya ndikutume kuna Farao kuti unobuditsa vanhu vangu vana vaIsraeri muIjipita. Zvino Mozisi akati kuna Mwari, ini ndini aniko kuti ndiende kuna Farao ndibuditse vana vaIsraeri muIjipita here? Akati, zvirokwazvo ndichava newe, hechi chiratidzo chokuti ndakutuma: kana mabuditsa vanhu vangu muIjipita, muchanamata Mwari pagomo rino. Maita nyika. Mwari unotaura, unozvirakidza kuna Mozisi mugwenzi raipfuta, kuri kuda kungomuudza pamusoro pekuti ndoda kuti vana veIsraeri vabude munyika yeunhapwa. Unosvika iye Mwari unotaura achiti ndoda kuti iwe ndikutume uende unobudisa vana veIsraeri. Mozisi achitarira zvaari iye, achitarisa nechimiro chaari iye, akati, naIshe, ini ndini ani ndingakwanisa kunobudisa vana vaIsraeri nezvandiriwo ini? Ndakatiza pamberi paFarao, kutotiza kuti akandiuraya. Munozviziva ini kuti ndini mbwende chaiyo, kutotiza. Mwari, munozviziva ini kuti handina kana simba racho kuti ndingakwanisa kunozviita izvozvo, kuti ndingakwanisa kuvabudisa. Ndikamira pamberi pamambo ndichimuudza izvozvo, akandigamuchira ini sezvandiri. Wakatarira chimiro chake akaona kuti hazvikwanisiki. Mwari vakati, usavhunduka, usatya, ndichake ndiinewe pauchanomira pamberi paFarao, ndichake ndiinewe. Usambovhunduka kana kutya, nekuti ini Jehovha ndichake ndiinewe. Dai Mwari zvose kutibatsira. Mwari vakamupa kunyaradzwa kukuru kwekuti handichake ndiinewe, zvekuti kana paakanosvika pamberi pavo, asinosvika pamberi pamambo akasingambovhunduki, nekuda kuti waiziva kuti ndaudzwa kuti chake ndiinewe, iye ndiye achamira neni pane zvose zvatichasangana nazvo. Mochiona zvino kuti kana Mwari ainewe, hakuna chinhu chinorema pamberi paMwari. Vakakanda nyoka dzavo, vakakanda akakanda tsvimbo yake ikaita nyoka. Shasha dzikasimuka dzikati, ha, wawesta time yako, nozvinetserei? Kana nesu izvi tinozvigona izvi. Ndobva vakandawo dzavo, dzikaita nyoka. Moisi haana kuvhunduka kana kutya. Akaziva kuti wandiudza, wandituma ndiende pamberi paFarao, iyeyo aneni, ndiye aneni. Handivhunduki kana kutya nekuti iye wandiudza kuti ndichange ndiinewe. Zvanzi nyoka yaya yaMozisi yakamedza dzimwe dzose. Iwo kana iwe wanga pakaona kuti a varume, shura razoitika vaihombe, nyoka yamedza dzimwe dzose, nekuda kuti Jehovha anaye. Kana Jehovha ainewe, usavhunduka kana kutya, nekuda kuti Jehovha unoziva kuti uchazviita sei. Amen. Zvingaita sekunonzi zvanonoka, zvingaita sezvinonzi zvinorema, asi Jehovha anewe, haakatombokusii. Zvingaita sekunonzi zvakuda kukunyudza, usavhunduka, Jehovha anewe. Ikoitawo saDhavhidhi pane imwe nguva kutaura achiti, "Jehovha, ndibatsirei. Kunyange mvura zhinji dzakuda kundinyudza, asi Jehovha, ndirwirei." Wakupinda pane zvinorema, Jehovha, ndirwirei. Amen. Wakusvika pane zvinorwadza, Jehovha, mirai neni. Wakusvika pakushayiwa, Jehovha, mirai neni. Mudzimba munongoda kuti Jehovha ange ari mudzimba. Kana muchida kuzo, kana muchida kuona kuti pashayiwa, pane mumwe washayiwa kuti Jehovha ari pakati pedu. Kana pakaitika chinhu, zvichida murume nemudzimai, murume imomo paitika chinhu, munotanga kunetsana. Naisi makangana kuti Jehovha anesu. Ndakaudzwa neimwe hama, zvikanzi ndakataurirwa mashoko anorema neanorwadza nasista. Handiti anda ndashaya kuti ndingaona sei mari, ndashaya kuti ndingaona sei ichi, ndashaya kuti kanzi, "Ha, brother, tambura kwenyu kwazonyanya, zvazonyanyisa zvamakuita." Andikati, "Konai sister, kuingori pazuva romuchato riye takamira tikataura, takataurirana kuti munhamo, mumatambudziko, mukufara tanga tiri pamwe chete." Andikanzi, "Ate zvenyizvo pana zvamuri kutaura, nokuda kuti wakangana kuti Jehovha chii." Kana ukaziva kuti Jehovha ndiye murwiri, asi I don't care kuti zvinosvika pakadii, Mwari unogona kukurwira, unogona kukuburisa pachimiro ichocho. Sore muchato riyo ndinongotaura, vanhu vachingotaura, nokungonakidzwa kutaura, asi kana yazuva reality, ndopanoona matrue colors emunhu kuti aa, taibva kwainge wangotaura kui. Asi Jehovha uri kuti, "Ndichange ndiinewe chero paunopinda, ndichange ndiinewe." Izvozvo zvinokunyaradza, zvinokupa kunyaradzwa kwokuziva kuti Mwari aneni. Kana Mwari ainesu, hama dzangu, ngatisavhundukai kana kutya. Tinopinda chete muushe hwake, tinopinda chete mukuda kwake. Ngatisauyai kuchechi nokuda kwekuti nhenga ari kuuya kuchechi. Ngatisauya kuchechi nokuda kwekuti nhenga ari kudai. Ngatiuyai kuchechi nemwoyo wakaperera Amen. nokuzvipa zvakaperera pamberi paMwari, kuti Mwari, chishuwo changu, ndinoziva kuti one of these days nyika ino ndichaisiya. Mwari, ndinozvizvisa nekuzviona kuti Mwari, zviro kwazvo panyika pano handiraramire kusingaperi. Shoko renyu rakataura richiti tiri vaeni navatorwa panyika pano, tiri vapfuuri panyika ino. Tiri kuendepi? Kune imwe nyika tinofanira kuenda kwairi isikapindwi nekuziva kana unogona nokuchenjera. Mwari woti, "Ndichange ndiinemi, musavhunduka kana kutya, ndinenge ndiinemi." Puwa Mwari wakazviziva, akazvinzwisa kuti Jehovha anenge ainesu. Jehovha aneni pane zvose zvandikufanira mazviri. Wakasungwa neketani mumaoko nemakumbo, waiswa mujeri. Dai ndakatiri ndaiswa mujeri makadaro, pokuti handina kana makwanisire kotari, ndikatarira uku hakuna kana sign yekuti ndingabuda, ndikatarira uku hakuna kana sign yekuti ndingabuda, ndikatarira uku hakuna kana sign yekuti, munofunga kuti dai wanga uriwe kana ini, taitaura kuti chii? Ndiri mujeri imomo. Dai Mwari vatibatsira kuti nzura nyasha, tombobuda muhunhu hwemunhu, tonopinda muhunhu hwaMwari, kuti kana Mwari waakurarama ari matiri, we are more than able. Amen. Tiri vakundi nokupfuuridza. Arimo imomo, hazvina musho. Panga paine murayiro wanga wakaiswa wekuti hatidi vanhu vanoita noise kubva panguva iyi. Akadefya murayiro iwo, akati, "I don't care nemurayiro iwo, nekuda kuti toziva chinhu chimwe chete, kuti kana Jehovha aineni, ndiri mukundi." Hanzi vakatanga kuimba arimo, akatanga kuita searimo imomo, Jehovha akadzaka akave naye. Mwari wedu akundika nehama kana tikave serious nekumutsvaka mumweya nemuzvokwadi. Amen. Mwari watinoshumira ndiMwari, ndiMwari wazvokwadi. Unokupinza paunofunga kuti panapa handichabudi, asi unoona kuti unobudawo. Zvisina panga uchifunga kuti panapa mangwana ndichadyei, uchiona kuti manheru uchinowana chekudya. Mwari, Mwari watinoshumira ndimo anosingakundikani. Ngatimupei upenyu hwedu, ngatimupei zviri isu zvese, tombomuedza toona kuti Mwari iyeyo haangakwanisi here kutirwira nekutichengeta. Vanhu vabatwa nenyaya dzongoziva kuti haa, tinongoendawo kuchechi panguva kukonamana kuti hatinongoendawo kuchechi kunyanya ino gurupu rebiri raya mabring them in up. Tine matambudziko makuru navo. Bring them in, bring them. Kana vakunomira pashoko raMwari, havakwanisi kumira navo. Nemhaka yei? Nekuda kuti havana chavakaona, hapana chavanonyatsonzwisa pamusoro peshoko raMwari. Zvinoda kuti asvike paanoonawo iye kuti Mwari chii, asvike paanoonawo iye kuti Mwari unobata sei mukati meupenyu hwake, Mwari wobata mukati mekurarama kwake. Kana Mwari wabata nenzira yakadaro, zvinomushandura nokumisa pachimiro chakafanira. Dai Mwari wenzese nokutibatsira. Ndosaka muchizoona vakomana kuti vamire neshoko raMwari havamiri, vanokanganwa kuti Jehovha chii. Kunyange Mwari akamurwira, wamurwira pachimiro chaanoona kuti apa Jehovha wakandirwira, tarira zvaanonobuda nazvo. Dai Mwari tisati kutibatsira kuti tinofanira kuva vanhu vanoziva Mwari wakatidana, Mwari wakati Mwari watinoshumira. Vanotoona mumwe vanoita sehuku vari kuona huku yabatwa. Huku imwe ikabatwa, unoona imwe chiuya yadzoka kuti ione kuti pane rufu apa. Aizvinzwisisi. Ndo zviri kuitika zvekare kuvanhu vanotenda shoko raMwari. Unoona mwaka ari padambudziko apa, iye naiye zvakanonosvika kuwadii kugara mumba, unobuda uyo wainda kuiwe zvawabuda, hausi kuona zviri kuitika izvi nekuda kuti maari haamuna kana chirimo. Dai Mwari dzose kuti batsira kuti tizive Mwari watinonamata nowatinoshumira, kuti ndiMwari wakadii mukati meupenyu hwedu. Zvichatiisa pachimiro chinoita kuti zvino kwazvo tizive kuti Mwari une simba mukati meupenyu hwedu, kuti Mwari haakundikani. Zvanzi tange ndiinemi. Chinokuita kuti usvike pakukanganwa kuti Jehovha anewe chii? Chinokuita kuti ukanganwe kuti Jehovha ndiye murwiri wako chii? Nekuda kwezvinhu zvenyika ino, nekuda kwezvinhu zvinoguma, nekuda kwezvinhu zvinopera. Asi Jehovha wati, "Ndichange ndiinewe mumatambudziko ako." Ende usakanganwa, don't cheat yourself, musazvinyeperawo kana neniwo, kuti nekumana mazuva ndichamira pamberi paJehovha. Ndichamira newe, uchamirawo. Nakidzwa hako nenyika ino, ngandifane zvangu nenyika ino, asi pane zuva ndichamira pamberi paJehovha ndichidavirira kune chimwe nechimwe chandakararamira. Hazvina mhosva ndakave mudhikoni, hazvina mhosva ndakave pasta, hazvina mhosva ndakave ndakaimbira vanhu zvakanaka, asi uchamira chete pamberi paJehovha. Zvizive izvozvo kuti pamberi paJehovha uchamira. Hazvina mhosva kuti wanga uri mudzimai mudhikoni, hazvina mhosva kuti wanga uri mudzimai, uchamira chete pamberi paJehovha. Saka kana uchiziva kuti uchamira pamberi paJehovha, rarama nenzira inoita kuti Jehovha ndiye uchakutonga. Handinotongi nokuda kuti handiri mudhikoni, never. Mwari unotarira shoko rake kuti ranga richibata sei mukati meupenyu hwake hwangu. Mwari unotarira kuti wanga uchimborarama sei panyika pacho. Zvanzi kuchange kuchauya vamwe vachanomira pamberi pamberi pavachazi, "Ko matikanganwa here? Ndisu vaeka vaya va vekuti taiti tikadai zvinhu zvichiitika, tikadai zvinhu zvichifamba nomuti wakadai." Dai Mwari zvose kutibatsira kuti tizive kuti nyika ino tiri navatorwa tichivapfuura, asi kune nyika yatiri kushuwa nekuvavarira kunopinda kwairi. Nyika iyoyo haipindwi nokugona nekuchenjera, asi tinongopindwa neshoko raMwari. Ishe vakuitire zvakanaka. Mwari vave nemi. Tinotenda nekuteerera kwenyu namashoko mashoma iwayo angangoti taureiwo. Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari vave nemi. Brother, pane song yamatanga kuimba iyi, "Muri Nhoo Yangu", muri